akambotanga achipfeka scarf ikera kupfeka magarments ndikati hausati watanga mukoma uchapfeka mapambas ndaiti mukoma mapindwa ne akanga ari kwamarange mumwe musi akagara pasi so ndikati mabhaoma unomunzwisa here wakagamuchira mweya mutsvenere iwe ndikati unoga apedza machechi ose ndikati aiwa machechi haasi ekukambena machechi ndeekunamata kugadzira ukama hwedu kwatiri kuenda kunosangana nababa siyana nemachechi vaparidze evhangeri vachigadzirira vanhu kuenda kudenga kwete kunosvika vinyazve paberi mapastors for it ko jesu unozomirirwa nani iwe wakuti pastors for iwe ko unoti ini mukaona ndadaro ziva kuti ndapenga hamuzondioni ndiri pachechi ndichitsvaga campaign kana vote ndava hazvitendedzi unenge wadefila nokusvibisa maplaces of worship and places of honoring God hatiwirirani nazvo izvi rega vafundisi vaparidze shoko rega vafundisi vatende mweya yetsvina nekutinga zvidhoma kana uripo ipapo uchitandwa